Album rangu rinonzi Mutsananguro. Album rasina kubvira ndatasira kuti ndinganyora album rakadaro. Uyezve kambo kanonzi kwaJowa kane video ratinaro iri. Kambo kumarhythm andakangotanga kungoridza. Ndaenda pakunovatengeswa madisc ndobva ndashaya disc rekuridza mumota ndichangodriver kuuya kuHarare ndichibva kuChinhoyi. Ndakangoti ah ndakushaya madisc rega ndimbotsvaya kuridza yangu marhythm anongofunga achingonakidzwa nawo sezvo ndine studio. Ndobva ndarekodha ndarekodha ndati marhythm iwaya anga asina kana lead kana bass aingova marhythm chete. Zvadaro ndopandakaifamba ndichiridza naye saka pane munhu andakakwidza lift aiuya kuHarare paye paGlengrove ndobva song iri kuti yakayaridzwa nani ndikati ah ndindakayaridzwa nani ah yakanaka yakunakidza sere ndoidawo ukaisa mavoice musasina kumana zvakawanda munotoita mbiri nayo song yenyu murume achitaura ana mutakura kusvika pandakazongoti ndakaita show na kuna port 2014 ndandadaidza bhendi ratatenda pindisi vachiridza ipapo apo saka nguva iyoyo ndo pandakati ah, ndine karithimu kangu kandakaridza zvikanzi akatera zvikanzi akanaka sei marithimu zuva iroro rakauya kuzoridza show panyaradzo yambuya vangu ndozuva randakatokumbirawo gitari kubva 1994 ndabva kusiya gitari ndopandakakwira pastage ndikatoridza song one tikaridza sefamily tiri ipapo ndopandakazotanga kuti ah, totarega ndichiridza mashow zvangu.